Ndinewo chikumbiro kana kuti chichemo kuvanasikana veduwe, siyanaiwo netsika yekuenda kunomira pafinish line. Handina kuti touch line, ndati finish line. Vasikana vakawanda havasisina pfungwa yekuvaka upenyu nemukomana kana kuti nemurume. Vakungogara vaenda kunomira kwekupedzisira kwazvakaperera kufinish line. Hanzi kana usina imba hausi type yangu, kana usina mota hausi type yangu. Veduwei, hazvisi nyore kutenga stand woivaka yopera wozotenga motikari usati wasvika makore 30. Pamusoro pezvo kutowana basa racho atori makata, munenge muchida kuti vakomana vacho vazorora vaane makore mangani? Kana zviri nyore kutsvaga mari sekutaura kwamuri kuita, madii mambolidhewo by example. Imimi vasikana mumbotanga kutengera vabereki venyu mahonda fit nemastand musati maroorwa. Vakomana vochiona kuti zviri nyore, ivo ndo vari kubhaiza, voteedzera imimi pachigemu chekutsvaga mari. Nekuti kana zviri kuomera hanzvadzi dzenyu dzichitoshayawo, ndo kuomera kwazviri kuita munhu wese. Mukomana kushaya mari hazvireve kuti rarombi. Vamweni vakatoenda kuchikoro vakapasa form 4 neform 6 asi akashayirwa mari yekuenda kucollege nekuenda kuuniversity. Vamweni haisi mhosva yavo, havana kusarudza kuva nherera vari vana vadiki. Ende vamweni vanotoaplaya mabasa akawanda vachidaidzwa kumainterview asi oshaya mari yekugura kuti apinde basa racho. Haisi mhosva kukurira mhuri isina maconnection. Vamweni vanoda kutanga kutogadzira maconnection kuti 1. Saka madii maadjasa mastandards enyu, madzora skero yenyu, mosanganawo pakati nevakomana. Handiti ndimi here munotaura zvema equal rights 50-50. Ndozviziva kuti vamweni venyu vanogunun'una kuti ukavaka imba kana kuti ukavaka chinhu nemurume, pamwe pacho anogona kuzokuramba. Iwe woenda kumusha kwako usina chinhu, iye osara nezvinhu zvese. Ndo basa rangu rekukudzidzisai kana mukandifolowawo. Zviri nyore ende zvinogoneka kuti imba iti ownership yevanhu 2 kana kuti motikari iti ownership yevanhu 2. Zvinoda uine ruzivo kana kuti knowledge. Asi problem ndekuti vasikana vakawanda vatoo neusimbe, vakungotsvaga pakanaka kare, vakuda kungodya zvakapfava kunge honye, asi hazvifaniri kudaro. Ichi chitori chikumbiro chabva kuvakomana, munotiwo kudii nacho vasikana? Uye vakomana, pane pandasiya here pandisina kutaura?